Amana ndine mvunzo. Komuna uyu wandakamira naye Paghetto mamuzira ku. Naye ndipfumbu iyo. That is the correct answer. Ndipfumbu wekuDear Natasha. Hey, Dear Natasha ndochikwe ichocho. And for those who don't know Dear Natasha, it is one of the best love series ratinaro muno muZimbabwe. Shout out to Talem films. Hey, alright, again pine munyaya. Nyaya yakamira so. Amana ka pane musikana so wandinoda. Ske akandiudza kuti kwanza ndikwanisa kumhanya newe. Asi ndomhanya nemaceleb. Majita maceleb. Ndakapinda paDear Natasha ndokwanisa ita mukomana. Zvavharo. Baba ndokubata mangwana zvavharo. Saka ndakapinda paDear Natasha ndatomukomana. Zvezva. Bo. Unopenda. Vavengi mairasi, indine njere dzakaonyana unge manaika ne10 years achirwa nesu. Team Hasta Vines. Handeto joina Dear Natasha. Hasta, kuna pfumbuyi. Pfumu ndiye kuTalem films saka taura naye upinde paDear Natasha. Kono, Pumbu! Young Parakrete! Pumbu! Young Chief! What's going on? Iwe, three is a big fan zvokutodaro. Mona Pumbu? Aiwa Pumbu ndokuona makanyanya chero mufaro uyu pandudzo ndipumbu ndabva tongomhanya. Ndipasina kana chaanyanya kutaura zvakawanda ndatanga kutomhanya so. Ndakone ndimisha kadumba kakenya. Ndike mara. Otherwise, boy. Boom. Nice. Gucci. Muri wamagucci. Zimba zihombe. Kumbano fura hombe boy. Okay. Pumbu anaonyanya kufambira nyaya yakawanda. Saka nyaya iripo kamukoma. Mukoma ka. Pane kabhebi kandoda sikakati kwanzi totanga umhanya kana ndatanga kuita kana zvinhu zvakaitwa naDear Natasha zvinoite ndokumbirawo mukoma ndokumbirisawo musikana uyu ndomuda ndiratonoti saka zvakunoita unotofanira kutanga waya maaudition ndokuta se tione karite yako yakaita sei character ndiyo ike yekujamba ona ndiri muno yemasports mudhaka Dear Natasha atiti zvinhu zvekujamba based on my love stories zvinoitika mulife saka mauchenzi edu ari kunext year naDecember sikukwanisa kuya next year mana December kuya mani ndopane next kwaizvozvi muri kuekta wandikokuonai paYouTube mukuekteni but tatima auditions nekuita zvinhu zvakasiyana audition thank you haya mukoma hakuna kusina chitotsi muri wangu ndokuvigirewo kapresent mukoma amude ndokwanisa kupei present mapresent mobvuma ndakaenda mukoma ndokubatai mangwana akasvika ndakaba juzi ramudhara ndobva ndari papfumbu present yendirende iyi wazorega ungoisa mbegu maikwani handoziva mapfeka enyu zvemuma8gas but mabhira muro haachingoroendri fanirei noti Dear Natasha tiripo ndakapinda ndakatora mwana pfeka ichimbopfeka itona muda kuipa imbuka bhachi rangu mbuka dzenyu dziri mukati matsva iwe vakafitwa makafitwa pamurwadziwa Dear Natasha mondipinza pamugwadziwa chiona iwoyo chiita so Tuesday ndobati kushuta season 3 by 8:30 by 8 achiri na 7 ndendasvika unoenda papo ndasvika panyu what panyu new ndoya bo matsano aiwa ndera bosi rendrane saka matipa homa ngwana Dear Natasha takatotora bhibhu mangwana baba mkoma pomlani Jamulani Sizwe kufara muwese maoko mudenga Asizwe kufara Izwe kufara Asizwe kufara muwese
At last ndasvika paUniversity of Zimbabwe ndopandanzi ndichaona timu reDear Natasha ndobva ndajoina. Kuwana pfumba wacho vari kupi apa? Zvimwe tingataura hedu, asi kana pfumba andinyepera hakeka. Zvakashata henyu. Ndozobhuira una pfumba anenge achitinyepera kuti kwanzi uye panapa motiona paDear Natasha ndobva ndapinda. Skala! AC Bima! Hasta akafamba makilomita baba. Guys, you are watching Dear Natasha joining part 1. Part 2 inokudakara zvaita sei. Makawanza ma-likes nema-comments apa. Ndopanokuda part 2. Ende makafana kumirira part 2. For the meanwhile, just watch my videos angoripo izvezvi.